mukuchingamidzai kwatiri kuita pano Sly Media TV zita ndinonzi Elizabeth Nyaglot. Takuramba tichikutendai netsigiro yamuri kutipa, tikuona muri kusubscribe, muri kulike, muchiramba muchikomenda zvakare. Sekuziva kwenyu nyaya yamadzibaba Ishmael avanotungamira sowe reKenani iri kuramba ichienderera mberi. Hama nehama dziri kufona zuva nezuva pano SlyMedia TV vachitsanangura kurwadziwa kana kunyunyuta kwavari kuita maererano nekutanga kupinda kwakaita hama dzavo chechi iyi. Muzuva ranhasi tine imwe hama yatifonera inogara iyo kuSouth Africa ichiti ine nyaya iri kumushungurudza zvekuti akafunga nezvayo anosvika pakuyeredza misodzi yekuurayiwa kana kuti kufa kwakaita murume wake uyo akanga ari mumwe wemasadare epachechi yamadzibaba Ishmael. Sisi tinokugamuchirai pano SlyMedia TV mukatange nekuzivisa vatariri vedu kuti zita munoitwa ani uye kuti nyaya yakanyatsofamba sei. Ini ndinonzi Ashley Karumazondo kana kuti zita rakumasowe ndonzi madzimai Gracious. Ndakanamata pabudiriro 2 pamadzibaba Ishmael pamatangi. Pachitanga kutaurwa nawe Kenani yakanga ndiripo. Nawe Kenani payakatanga kutaurwa yakataurwa nawe kuti vanhu ngavasapfeke maretso, hembe dzine mavara. Vanhu ngavapfeke zvichena chete nezvinhu zvisina makalazi. Vana vechikoro ngavamire kuenda kuchikoro, vanoenda kumabasa kwakesara vachisenzera murungu ngavarege kusenzera murungu. Pabva papinzwa nawe kuti ana amai vese vakaroorwa nevarume vavo vasiri mhandara vanofanira kutsvagira varume vavo mhandara. Unotsvaga iwewe wega mukadzi, wotsvagira murume wako mukadzi wekuti aite sei atore mhandara, iwewe wanga usiri mhandara. Saka pakazonetsa nyaya iyi patatadza kuzvinzwisisa isusu vanhukadzi ndepekuti varume vese ivo kudare revarume kwatinoti kumabhegi kweana madzibaba nekumabhegi kweana madzimai, vari kudare ravo rana baba kumabhegi vaiudzwa kunzi mimi varume vese muri majaya. Saka ndopakabvira nawe kunzi anzi munhu achauya 1 by 1 kuna Ishmael. Mofuga pamberi pake uchigadzirisa nyaya yako kuti iwewe wakaroorwa usiri mhandara, saka uri kubvuma iwewe kuti utorere murume wako mumwe mukadzi mhandara kuti akwanise kuzoenda kuKenani. Nyaya yekuenda kuKenani yakatanga yagadziriswa kana kuti yakagadzirwa pabudiriro 2 paya pamatangi paya pasoweri rakazodzingwa vanhu nemapurisa riya. Ndo pakatangira nhau yese. Ndo pakatangira nyaya yekuti varume vatore vakadzi vakawanda nokuti vainzi vakadzi vese hamusi mhandara. Saka munhu aenda 1 by 1 nemurume wako uchinosaina iwewe kuti aiwe ndazvipira ndasiri mhandara ndikutsvagara murume. Kana usingade uri kurambwa nemurume nekuti murume haatadzi kuenda kupi kuKenani, kunyika itsva kuchazotakurwa nevanhu nengirozi kwachagara vari vega vachiteera mutemo weKenani iye asina kumbobvira akarara nemhandara. Saka ndopakatangira kunetsa nhau yese zvokuti vanhu kuenda kuchikoro. Inini personally nemurume wangu wacho madzibaba Nomeni vakashayika tichinamata pabudiriro 2 pamatangi. Ndo nhau yandanyanya kuti ndiuye ndizotsanangura inondirwadzawo zvakanyanya nekuti murume wangu akaurayiwa pamatangipo paya namadzibaba Ishmael nekuda kwezvikonzero. Madzibaba Nomeni ava, madzibaba Nomeni Mako, vakanga vari musondosi waIshmael. Tingatoti inofunga right hand man chaiye nekuti agara ari padhuze naye zvakanyanya. Saka munhu weye wekuti aiziva zvakawanda zvichiitwa naIshmael, asi kuti dhipi angasinganatsoziva kuti munhu wari kuteerana naye munhu akaita sei. Saka nhau yekuti vanhu vaende kuKenani yaitwa. Murume wangu inini akauya wakanditsanangurira tofanira kuenda kuKenani mai mwana kuti tigozoenda kupi kudenga. Pamazuva ekutanga takambozvitigamuchirei just because kana vana vacho takatorega kuti vaende kuchikoro tikatochinjawo nedressing taitopfekawo hembe dzakanaka dzemavara but takatoteerawo chiti ngaititeere zvikudiwa zvinhu zvatiri kuudzwa nemweya mutsvene. Saka tateedza kudaro vana vakatorega kuenda kuchikoro. Inini vangu vakatorega kuenda kuchikoro kwegore rese, but baba vangu inini ndo vakatozomira vakati nyange tichinamata asi vana vanoda kuenda vanoda kuti vaende kuchikoro kuitira ramangwana ravo. Vana kana vasinda kuchikoro vanoita future yavo chirudzi. Mwana asikagoni kana kusaina. Muzukuru wangu uyu ndine mwana mukomana 1 achazoda kundidhiraivha, anoda kutora driver's license. Anotora sei muchinzi rasai zvitupa, rasai mabhethi. Ini murume wangu pakazoshayika madzibaba Nomeni kana kuti madzibaba eBheresero kuMasowe
ndandine vana 4. 2 vakuru vanga vaine mabhethi, 2 vadiki ava vanga vasina mabhethi zvokuti havana kutoswa. Patoda kuti tose ava 2 vanga vasara ava vadiki ava, baba vacho kwavha varamba vachiti tiri kuita sei, takuita zvakanana, kudiwe zvitupa, kudiwe mabhethi. Saka zvadaro ndakambozviteera ndobva ndazoona kuti no mani, zvinhu zvekunamata zvinoda kushandisa 5 common sense semunhu akaenda kuchikoro. Izvi zviriko here? Nekuti mutemo chacho wekumasowe kana kubvunzawo mamwe masangano, mitemo yacho yazonyanye kuti iwewe mukadzi unofanira kutsvagira murume wako mhandara. Inini zvangu ndandakaroorwawo ndiri musikana ndakatokwana. Saka pakuzononzi chifugai mai mese 1 by 1 munhu uchitaura kuti iwe uri kubvuma kuti uri kutsvagira murume wako mukadzi. Ini ndakaramba ndikati aiwa inini handina umwe murume wandoziva kunze kwababa. Saka imimi madzibaba kana muchiti nditsvagire baba wamukadzi ndichivatsvagira on which grounds ini ndakaroorwa ndakakwana. Zvakanzi kumusha kwenyu hakuna here kana munin'ino wenyu akarambwawo nemurume wekuti anouya semubetseri mukunamata kwenyu, kuti madzibaba mi pamunotakurawo nhumbu paya musisagone kuti musangana baba kana kuti nhumbu yenyu yakura, baba havafanira kuita ofu pamaduties avo epabonde. Saka ndo pakanzi munofanira kutsvagira murume wenyu mumwe mukadzi kana mvanawo zvayo. Parazi tichinamata papainzi mutemo wangu ari pekuti hanzi mukadzi asina murume, anenge asina murume kana akafirwa kana mvanawo zvayo iri pasangano, ine kodzero yekuti iyo iende kune murume waanoda achinoda kunamatiswa nemi. Nokuti vakadzi vasina varume tichinamata matangi pataurwa nawo eKenani, painzi kuKenani hakuendwe nemukadzi asina murume. KuKenani hakuendwe nemukadzi asina murume nokuti iwe unofanira kuvhurirwa munamato. Kuti uende kudenga unofanira kunge nemurume anokuvhurira munamato. Izvi zvanga zviri njikana kucheredze kuti vanhu vapinde muchivi cheupombwe vachiita zvebarika izvi. Saka inini ndakazoona ndikati magariro aya handidi kunyepa, ndakarwadziwa. Nofunga kana vakadzi vese vari kuKenana, inini kuKenana ndokwanisa kuzokusvika ndazvokuzi ndakazozvirambira murodhi zvinhu izvi. Vana vasaende kuchikoro, mazoba vaigara vari kuchitsividzo kwavo ikoko, kana 3 months vouya kana kamwe chete pawiki. Madzoba aya havachashandi manje, ende kunyaya yekusashanda zvainzi musaudze vakadzi, munhu wese ada kuritaya basa rake, musaudze mukadzi kuti tine zvatinenge chirunga kuda. Vakadzi havaudzwi zvinhu. Ende mukuzvona madzoba akasvika pakurega basa, vambotanga vaitaura nyaya ndikavarambidza ndikati kwete, kubasa rambai muchienda madzoba. Izvi zveKenani izvi hazviiti, zvimwe zvose zvinotaurwa naprofiti musazviteedze. Zvimwe manange kutaura zvinhu zvaanoda iye nenyama yake, zvaari kutena vanhu kuti vaite sei vaite. Saka musarege basa. Ndobva vadzokera vaudza muprofiti, muprofiti akati musaudze mingo, regai basa. Makaita sei? Makanyarara. Madzoba akarega basa. Ndikati alright, murume hachashandi, regai ndizvitsvagire mari. Ndiri kuchiona munhu waaida kuendawo neni kuti tinotsvaga fishi, ndikaenda kupota chienda kuMozambique nohodha. Mwana wangu musikana mazuva anofunga ngari grade 4 grade 5 achinotsora ngari, tikamuregedzesa chikoro ndaakutomuita achitopotowa achiita chivhenda kuti iye achibvawo nemari uku, inchibva nemari uku. Ani mukuzviona panguva iyoyo tasingatoshandisi pfungwa, nokuti pandakazozvirealiza kuti no, mwana kana arega kuenda kuchikoro grade 5, mumwe ari grade 2 ava ndo vaenda kuchikoro, 2 vanga vasati vaenda kuchikoro. Parazi kuchikoro kwacho vaigwa kuti vaende, vanoenda sei mabhethi achinzi achabvumidzwe, pisai zvitupa, pisai mabhethi, mubude munyika nokuti muda kuenda kuKenani. Saka uyu anga ari grade 5 kwakutoti mwanangu, baba wako zvosashande, vari kuita zveKenani. Nokuti ini ndakazoona kuti no, izvi zvatiri kuita zvinhu ndezvekumbunyikidzwa. Vana havaendi kuchikoro, mukadzi uri kumanikidzwa kunzi tora mumwe mukadzi, tsvagira murume wako mhandara. Handiti kana paine mwana ari pasangano kana wamainhinga unozoti mhandarai, wochitokutaura namai vai kuti ndikumbirawo kuti mwana wenyu auyewo kumba kwangu, baba vamutorei nokuti mhandara, kuti tikwanise kuenda kuKenani. Nokuti mwana akazvarwa nemukadzi asiri mhandara nzija ranga rachibage chekumushekechera chiya chisina zvino, hanzi mwana iye haana rudzi. Saka baba imimi nyange wakazvara vana 12 hauende kudenga nemhaka yekuti wewe hauna kuroora mukadzi mhandara, asi mwana wechitsividzo. Saka mwana achazozvarwa kwakazvarwa vamwe 12, achazozvarwa iyeye nyange iri number 13 nyange iri number 5, asi azvarwa nemhandara chete ndiye anoactivata kuti baba havaendi kudenga. Saka varume vese pabudiro pai panenyaya yekuti ruchiva neupombwe vakagara vakazviri mupfungwa dzavo. Pakatarwa nyaya yeKenani nekunzi vakupiwa vanamatisi, munamatisi taitaura munhu wemukadzi uyu anenge ari pasangano yekuti haana murume akafirwa kana kuti imvana, anonzi anofanira kuuya kune mukadzi ane murume wake semunamatisi, nekuti haanawo munhu anomuvhurirawo munamato. Handi mukunzwisisa.
saka nhau yanga iri yekuregesa vanhu kuti matv zvese inofunga 2012 2011 tanga tine mawiztek aya ndo ainyanya kushanda panguva yemadhishi aya nemadhekodha aya takazvitora tikazvitengesa muri kunzwa tv zvese chinhu chandakatongosiyamba mangu inofunga yanga iri kitchen unit nemakitchen chairs nemubhedha chitoti ngatimbomira hatingabudise zvinhu zvese dzimba vanhu ngavasara vaine mabheti maya chete nehembe dzichena nekuti tikugadzira kuenda kukenani kana makuenda kukenani nemapana kana puropati yamunoenda nayo saka vanhu vaimbanyingidzwa kuti tengesai zvinhu zvese ande muri kuzviona nekuona kuti no izvi zvikutorwa neprofita zviriko here zvemunyika matiri kurarama izvi ndizvo here zvakauya nababa Johani isusu chinamato chedu hatinamati chida ini ndakaudza madzoba ndikati kwete inini kukenani kwanyanya zvichakwanisi kuenda ini kana imimi muri kuda kuramba muchishingirira nhau yekubudiro kwaishmaeri muchiti muda kuenda kukenani munofanira kutungamira zvenyu munhu waMwari ini ndiri kusara ndiri kunyika kuri kunzi kunyika kwachoko imimi mwaida kutungamira nekuti tiri kuzama kuonesa namba kuti isusu noona nhau yekukenani ishmaeri uyo ari kuita zvinhu zvekunyepa izvi ndikaringo yake yakanga iri yekuda kupamba zvinhu zvevanhu nokuti uchatengesa zvinhu zvese watengesa zvinhu zvese uchasara wakabata mari mumaoko kana wabata mari emu yake yanga iri yekuti vanhu vese vatengese zvinhu zvavo mosara makabata mari mumaoko mochienda kukenani kokupira zvekugara uko saka indakazviramba madzoba ndobva vazosara vari kunamata budiro ini ndikaenda kunamata kudombo ramwari kuairport ndokwandakabatirwa musoro saka ndakaona kuti regai ndonamata hangu kupi kudombo inini mitemo yepabudiro ndaitadzai ini kana kukenda kwacho handichadi kuita sei handichadi hangu kuenda nekuti ndakutambudzika nevana ndakazosvika pakuti inini nditobereka kamwana kangu kanga ine 12 ndichienda kubuda kumuzarabani kuti unopinda mumozambique kunotora fishi kuti ndiuye nditengese kuti vana vakwanise kurarama baba vakuda kuenda kupi vakuda kuenda kukenani tikatanga kuzvinamatira pasuo rekudombo ramwari pasuo namuprofiti tichitongonamata tichirama takadaro pabudiriro paipai paifa vana muri kunzwa before nyaya yekenani isatarwa pane gore rakafa vana inofunga kumanana 2010 kusvika kunana 2012 pabudiriro panga paine vana vakawanda zvokuti munhu aigona kunge ane vana 5 vane vana 7 ane vana 9 ane vana 12 saka paifa vana kana vatatu kana kuti udarika pazuva vamwe vacho tasingavazivi kuti kwafiwa nemwana ndimi kuzviona saka nyaya itikapepe ndeyekuti mwana kana akafa mai vacho iwe unenge wafirwa nemwana hautozivi kana kune gwa remwana wako baba vacho vemwana havazivi kana vadare vepo ana madzibaba notisi nana madzibaba bamunoti ndo vaitora vana vai usiku voenda navo vhele vana havasi musystem havana mabhethi havatombozikana kuti kune vana vakadaro just because one vaisunungukirwa kuvasadare mudzimba vorega kuita mabhethi kana akafa noma achibarwa noma ane 3 months kana aine gore hatombozikana kuti kune vana vakadaro nokuti havasi musystem havana mabhethi vaitorwa meno kwavainochererwa uchinzi vana vadiki vanovigwa mujinga merwizi vamene kwavaendwa navo vachinovigwa aisatombozii waizongoona wakagara pasangana kuti mainhinga wangu vanga vaine mwana ako mwana waripi kana ngawe number 2 kana mucheche ari kuyamwa zvonzi akafa mwana wacho nhame yacho hamutomboioni kuti nhame yacho akatirwa kupi achingofa nongotorwa hwande usiku oendeswa kwaishmaeri kuya vanhu vakuru chaiva vaifa muri kunzwa kana vachiona kuti havasi kuda kusungwa nemapurisa tichikunamata pamatangi pai vaigadzika munhu mutaxi vaapostori vakagara vogara nechitunha chisiri box uchinzi vapostori handiti havaigone box inyaya yekuti munhu afanira kuenda kumochari vaisakudzwa kuti pasiti revanhu 4 paya mogara imi moisa chitunha pakati kuti kana makasangana nemapurisa kana vari madzimai vanenge vakangogadzikwa vakasunga dhuku ravo mapurisa havambozviona kuti makagara nechitunha pakati penyu munhu otonochererwa oita sei ovigwa pamatangi paive paitwa zvakawanda inini murume wangu madzibaba nomeni vanegu varanda kutumirai iro vakaurayiwa naishmaeri chakaita kuti madzibaba vaurayiwa ini ndakanga ndabvapo nevana nokuti ini chandakabvirapo nyaya yekuti vanhu vakuenda kukenani kenani nacho hatisi kumboiona does it exist mulife medu kuti kune chichonzi kenani isu tiri muzimbabwe kunzi kune imwe nyika futi iri mukati mezimbabwe ndakazoona kuti hazvisiso zvekutomboshandisa 5 common sense izvi ndikazvibvira nevana vangu madzibaba nekuti vanga vakanyura mukati mazviri vakasara varipo chakaita kuti madzibaba nomene vazofa vakati varega basa ravo iri ndobva vatora nofunga pane mari dzavakabuda kubasa kwavo havana kundudza handi vainzi imi musaudzi vakadzi zvo zvatenge ichitaura kunoko asi madzibaba avazofa kwakazobuda nyaya yekuti vakanga vacontributa 500 US vachiisa
pamapurojekti angaida kuitwa ari kuda kutanga kukenani. Vanhu vanga vasati vaenda kukenani papaigadzirwa kunzi vada kuenda kukenani, saka vaida kuenda homwe dzavo dzakaita sei dzakasimba. Madzibaba nomeni ava madzibaba ebhero chavakaurayirwa vakaenda kukrawa, vatumwa nditi vanenge vari pagwanza pai vakabata mbiya vakanzi torai mbiya, vobva vatora mbiya, vachida kutora mbiya kukrawa kuye vakasvika imwe yakazara zviereso matombo, ndobva vanoona imwe yanga yakakudibirwa. Mumbiya memuya amene kuti ivo vakaonei mumbiya muya, vaona chavakaona mbiya muya vakabva vaikudibira, bva vatora nzi mbiya yanga ine matombo, ndobva vadurura matombo pasi bva vaenda. Mazuva apera madzibaba abhero vakazoudzawo vamwe vavo vasondosiwo nevamwe apostori vanga varipo, munofunga kuvarume ko kwavanenge vachingonoti gendingomudzo zvandaona, kanzi vakomana murume uyu abata bata, murume yaromba. Kukirawo uku kune chinhu chandaona changa chifema chakakudibirwa mumbiya. Saka apostori wo amene akazotora nyaya akaisvitsa kunani, kuna madzibaba Ishmael. Madzibaba Ishmael wo amene uroyi hwawo hwakaita, just because inini pakazofa madzibaba nomena ava ndakanga ndaenda kuMozambique chichitsvaga kuti ndishavire vana kuti murume wacho anenge akatofa kudhara iye ari mupenyu, handi muri kuzviona. Ndakatanga kushavira vana ini ndikaenda kuMozambique, ndo pandakati pari kuMozambique ava vanhu vekukenani ava kava vakushandisa mafoni iko zvino tinamata pabudiriro, mafoni akarambidzwa, matv akarambidzwa, handi muri kuzviona. Saka kuMozambique ndakatoenda first time yangu ndisina foni, ndaipedza 2 weeks ndiriko kana 1 week nehafu ndiriko. Saka pandakazoenda pacho ndo pakazosara pachiurayiwa madzibaba apa. Izvozvi ndauya ndikutoda kuti wakaonekwa chinhu changa chichifema chiri mbiya, pambiya yaida kuereswa vanhu vachikushwa mvura vakagara pamasuwe. Madzibaba ndo pakazoudzani vamwe apostori mukuru uyu akabata bata, pane chinhu chandaona chiri mukrawa umu, pane mbiya ndakudubura imwe ndabva ndaita sendabva ndaikudibira. Vakabva vaitwa dhaifero, vakaitirwa munamato kumadokero nemadzibaba Ishmaeri. Madzibaba vari ikoko vakabva vatanga kubuda ropa mhino nemukanwa. Panzvimbo yokuti iye madzibaba Ishmaeri kana vanga vaine mweya waMwari, madzibaba abhera vakanga vari right hand meni wavo, vachibata mbiya vachienda kupi nenzendo dzese, ani muri kuzviona. Vakatovaroya vari kumasuwo ikoko vakavadzosa kumba, vakatovatakura vachirwara vakavadzosa kumba. Madzibaba kumba kunini ndakanga ndasiya vana vangu nemurojo wakanga ariko, ndiye wakasvika achitoti mai izvowi ndaikumbira kuti muite sei, mundisiro mvura mundibikiro nokuti ndanoenda Mozambique. Naizvo makusena cho wakafumba kuti ndazodzoka wakati mamzi madzibaba vaibuda ropa mumhino nemukanwa. Ndakafuma kuseni ndichiona bhaketi rese rakaita hafu neropa, ani muri kuzviona. Ndofunga mami nemwe mvura yanga irimo here kana kuti chii, bhaketi rese ranga rakatsvuka ropa rakaita red riri hafu. Ndo pakazotorwa nemunin'ina wavo ndobva aenda nawo kumba kwavo. Madzibaba vakarwara nofunga 5 days, zuva rechi6 vachibva vaita sei vashaya. Ine mhaka kuti kuMozambique uku takaenda, but inini pandakaenda ipapo trip iyo baba vangu ndo kanditi aiwa, so kwenyu zvamusiri kushandisa motikari muri kuenda zvamusiri kushandisa mafoni muri kuenda kuri, zvoda kupota muchiti makaona pane network motiudza kuti makafamba sei muri right here ikoko. Ndakapiwa foni nababa vangu inini mhaka kuti zvokenani ndazviramba izvi. Baba vangu akati oi foni iyi chiendai mune muchitiudza kuti mafamba sei, muri kuenda kure kuMozambique, mafambira muri kuita muchienda muzarabani kure. Saka ndopakapiwa foni iya network yainetsawo. Ndikati madzibaba ndakavasiya vari right, vana vangu vari right, ndisingazivi kuti madzibaba vane zvavakazosara vachiona, vachibva varohwa dhaifero, vakubuda ropa mhino nemukanwa, vakatakurwa vakadaro, ndobva vaendeswa kumba. Ndobva munin'ina wazouya achizovatora, vakazotorwawo nababa vangu vakanga varipo, vachibva vaendesa kuchitungwiza hospital. Asi vanhu ava vekwaIshmaeri ava vaitumwa vasondosi nevadare hanzi kuchipatara kumanesi vakataura kuti kune vanhu vanouya pano vachizoona murwere uyu, asi vanouya visiting hour yapera kana kuti isati yasvika, ani muri kuzviona. Zvichireva kuti vaiuya mahours ari pakati apa, maybe kana ma11 12 kana kuti after visiting hour zvekuma3 ikokoko uya. Asi chinotinetsa vanhu ava vakauya, murwere wedu anoratidza kuti anenge ari kutorikavha, but pavanongosvika anobva atosara atowesi. Ivo madzibaba ava mukuchema kwavo, baba vangu vachinditsanangura nokuti ndo vakanga vachifamba nemurume wangu ini ndaenda kuMozambique network isingabati. Ndo vakazoti aichema achiti ndiri kuda mari yangu, mashinga here kundiuraya varume kuti ndisiye vana vangu vari vadiki. Anditi vakangobva varume vachiti hanzi vaivhosara vachioma shaya. Saka vakazovatora ndobva vatesta meningitis nekuti musoro wanzi waipisa chibuda ropa mhino mukanwa, zvese zvirwere zvakashayikwa. Kuchipatara kuye dhokota akati zvinenge zvine chivanhu mukati, madi mamboita sei, mambotsvaga vanokuita sei, vanokuti vakubetserei.
before nyaya yese isati yaitika gore razoshaya murume wangu inini 2014 ndakanga ndarota inini achinzi unozivaira kuti murume wako wada kufa. Vazopedzesa madzibaba Ishmael wakuuraya murume wangu uyu nekuti akazongofa nekuti tsinga dzake kuti dziiswe dripi dzanga dzaoma kuti vaise ropa zvanga tsinga dzanzisafambi ndobva vamboiswa pa oxygen. Saka inini ndo pandakazoenda pane ndibva kuMozambique ndamuzirabani ndikanzi murume wanyu ari kurwara maitsitsi muri kupi ndikati ari kurwara ndakagara murume wangu 13 years anambobvira akarwara zvekuti aenda kana kukiriniki chaiko munhu uye anga ari strong but zvokunzi arwara ino chipatara fuma neoxygen zvakandishamisa kuti kana munhu achirwara zvokuti takanzi isusu tisaende kuchipatara ko munhu azosvika panosvika ko mweya wacho uripi madzibaba Ishmael vacho havana mweya here zvavanoti zvinoita vanengero zvitworufu ndo vanozviita kuti ndivo vari kuziya kenani ndo vakuti vanengerozi dzese ndo vari kuda kuti vaise vanhu panonzi vanhu vari kugadzira kuti vaende kudenga munhu anorwara kusvika kuenda kuchipatara zvikangoshamisa ndobva ndati ndichisvika muHarare ndikanzwa kuti munhu akaita sei aparara. Vanhu vekwaIshmael ndo vakauya vakachema madzibaba vakati tatine chitsikidzo naye chokuti tisichamuchema nekuti aifanira kuenda naye kuKenani unfortunately akazofa handiti ndobva taenda navo kumusha kwemadzibaba kwaMurewa. Hama chadzisvedza dzisingabvungudzwe kuti dzisvike paguva vanopoteredza guva kudai so kana vakuiga munhu hamene kuti vanenge vachiita nezveimomo. Bhokisi rakapwanywa nekuti munhu akazofira kuchipatara akapwanywa akavigwa ndo zvavo Yepamasowe asi vakapoteredza paguva paitizivi kuti vaita nezvei vakazongwa kudza hama kuti mufunge madzimai acho vakanga vakazvota seti takatangirwa handi muri kuzviona. Saka vanhu vekwaIshmael muri kuona vakadzi vese vaive vari kuKenani vaya vakaenda by force vakaenda nekushaya choice yekuti toita sei mumwe munhu akafirwa nevabereki vese haana kana kwekuenda kumba kwake nemurume wake ndinototi ndokumba ndokwandichafira. Saka iwewe wakunzi kana usingade kuti iwe uende kuKenani shure kuti unofanira kutorambwa nemurume uenda kumusha kwenyu kana uri kuramba mutemo weKenani. Vakadzi vese vaya musanyeperwe vakadzi vese vaive musambonyeperwa kuti vakadzi vaya rutora tanzi tiri kufara vakaenda zvechimbunyikidzo vakadzi vaya ende vana variko kuya nemhaka yekuti havaendi kuchikoro akangotanga kungobumba mazamu kudai akutonzi ngaaite mukadzi wemunhu nemhaka yekuti vakadzi vese vakadzi vese hadzisi mhandara. Saka mwana wese akuzvarwa kunzi ari kuripa mhosva yana mai vakauya vasina kuita sei vasina kukwana dzisiri mhandara. Mwana wese azvarwa wese ari kuripa mhosva yekuti mimi ndo vari kutoactivata denga renyu kana kusina mhandara idzodzi hamukwanisi kuenda kudenga handi muri kuzviona. Inini ndakamira kusaidhi revakadzi vekuKenani ava vari kuisa mavhidhiyo vachimbunyikidzwa. Ishmael akangwarisa munhu uye zvokuti vanhu vese vaive munoona zvinhu zvizoitwa nevanhu vese vaive vanogara pasi vachiudzwa kuti kana zvadai munofanira kudai kana zvadai munofanira kudai. Vakadzi vaya vakatoudzwa mashoko ekuti kana pakasvika mapurisa pano vachikuti zvakati mitere zvakati vakadzi vaya vanoenda kumaminda vaya prazo vakadzi vaya kuti vaende kuKenani kuita chimbunyikidzo ndakanamata mumatangini ini ndakatoramba chimbunyikidzo dai izvozvi nditori kutoabhuswa tiri kuKenani kuya pandakaona kuti no ini zvokuita unogara kupurazi ina ndambokura nchizvita ini handizvizivi unomanikidzwa lifestyle yausingambobvira wakararama nekuda kwekuteerana nevaprofiti vanonyepa vakadzi vese vaya. Vakadzi vese vanotora tanzi takagarika vana vedu anorohwa ne18 nezvi zvokunyepa zvokuti vana anorohwa vari vana diki zvakatotangira vanhu vachiri pabudiro tu pamatangi paya pakazorwa mapurisa paya zvakanga zvakutoitika kudhara handi muri kunzwa ndopainzika vana ivo vana vadiki ma15 years ndo mhandara zve ndo vaiita marecovery yekuti vagone kuactivata kuti vanhu vaende kuKenani. Kana musina kuti mimi murume wako atore mhandara kuKenani hamusi kukwana. Saka nauye kuti varume vatore vana vadiki yakabvira vanhu vachitori kubudiriro vakatobva kwekuya vakatozviita kudhara zvinhu zviya nekuti zvainzi munofanira kutobva kuno kumatogadzirisa mareurura mapa varume venyu mhandara manamatisawo vakadzi vasina varume avo. Vakadzi vese zvanotaura zvezvekunyeperwa kuya mukatora Ishmael weuya makanatsomugadzika pasine varume vese vamakasunga vaya vanhu vaya vanoda shamhu vaya vakanatsorohwa zvakanaka ka vanatsotaura chokwadi prazi kwekuya vanhu vaya vanouraya vanhu vaya tikakudzai vana vakanochererwa kumarwizi uku vataingoshaika vaingonyamalala so kungoshaika pamasowe so kungoti havapo kungonzi mainhingi vai ko mwana wenumber 2 aripi akafa ko mai vai vanga vaine mimba iripi yakabva ko mai mwana wangu achiyamusa ari kupi akafa kwaifiwa zvokuti dai vana vese vanga vari musystem ka hurumende yaiona zvokuita nenyaya yekuti kufa kwevanhu. Ini chandakatovhira mumatangi pai nekurega enda kuKenani nyaya yekutiza nevana vangu pamwe dai ndakatobva ko ndakatodyirwa mumwe naIshmael uya aita sekuti anochekeresa vana vadikava
ende makuru ari kunzi akaonekwa ari 69 vanhu vaya vana vadiki chaivo vanenge vachangozvarwa vaya maybe kusvika kumagore havachererwe kumarinda kunochererwa nakuru, vanovigwa kurwizi. Vanhu vaya mukanasa kuvarova mushe vanokuudzai kwavakaviga ma1000 tikada kutasa kubva tichinamata pabudiro paye vana vakafa pabudiro paye vanotanozaza mabhasi mangani, asi kuti hazvizikani mapurisa, hazvizikani hurumende, nokuti vana havasi musystem, havanambobvira vakatoiswa mabhethi. Inini vana vangu 2 vekumashure ndo vangasotoswa bhethi, baba vacho vakunyanya kuita teki nezvekenanizvi, vakazora vakatoiswa bhethiwo nabamunini vavo, iyo baba vacho vatofa, vaurayiwa naishmael iyeyu. Saka vakadza zvakusara kutanzi isusu tigere vane nhamo vanhu vaya kana mazogara sekuti vanhu vari kutochwa, inonzi emotional abuse yeyo ndo yavanoitwa vanhu vaya, zvokuti hanzi isusu hatirohwe hatiitwi sei, zvokurohwawo zvazvo hauzozivi, but emotional abuse cheche ndo yavari kuitwa. Chazwa zvinhu sezvavari kuita zvezveyakumbunyikidzwa kuya, vakadzi vese vaya vakaenda tichinamata isusu taigara kumabhegi kwekuya tichionesana vakadzi kuti vasikana toita sei. Muri kuona nhau yapinzwa mudare namadzoba Ishmael kai iri kutirwadza asikana, toita sei vana vachienda kuchikoro, tiri kunzi torai vamwe vakadzi, torai vana matisimu, torai mhandara auye kumba kwako, agara kumba kwako ndoone musarudza wega. Unozviita sei zvokuti iwe unoenda kumusha kwenyu unotsvaga mhandara kumusha kwenyu? Ndakati inini kumusha kwedu hakuitwi zvinhu zvematakanana zvakadai zvokuti unonotsvaga mhandara kumamisha. Vamwe wakaenda kumusha kwekwe vachinofurira kana vana vanani kuti handei mai mwana murume wangu ane mari. Handiti Ishmael akaconvince akacolonize brain dzevanhu vaivai, muri kunzwa kuti munhu atengesa. Vanhu vaya vakanga vaine mari, vanhu vepabudiro tuve pamatangi paya kana mazogara, vakanga vaine zvinhu, vaine mari, vaine mabhizinesi. Muri kuona ikoko kunobuda maprofesa, kunobuda mainjiniya, kunobuda vanoita zvewelding. Varume vaya vakadzidza vaya, kune vakadzi vakatodzidza ikoko yamangotomachi, asi hatizi kuti brain dzavo idzi dzakacolonizwa kusvika papi. Kwekumasowe kwekuya pfungwa dzevanhu dzakatorwa dzikatovharwa kuti usatombofunge. Imagine kuti munhu anga aine mabudiro 5 kuchitungwiza kupi kwese, akasadza kuvhara bhizinesi, kutengesa kambani yake, kutengesa dzimba, kuvharisa vana kuzvikoro, kwakunganza mari yese kwakuenda kukenani, kwakunogara mupurazi. Purazi irori hakuna chinhu chinonzi ndechedu. Ishmael iye ndiye atori kamambo ariko kuendewo kunoitwa zvinhu zvese. Inini murume wangu cheche akatora 500 zvana ndisingaziini, akatozourayiwa, akanga akuchema kuti ndipei 500 yangu, ndipei mari yangu varume, ndipei mari yangu, muda kundiuraya asi makadya mari yangu. Handimuri kuzviona vese vamuri kuona, vamwe vacho vainzi vakafa, kufa rufu rwechimbunyikidzo, kutirwa madhaifero, noma vakupurazi koko hatichazivi kuti vanoitwa nezvei. Pamatangi paye pakafa vanhu vakawanda, pakafa vanhu vakawanda. Kana tutaura nyaya yevana, nhamba yacho handigona kana kuiziya, but ukaona sori rinenge chinzi kufa vanhu 2 kana 3, just because nhamba yacho inge isingaoneki kuti vanhu vanozvara vana vakawanda everyday, kunozvarwa everyday, kunofiwa vana vacho hatombopinzwi kana musystem. Saka vakadzi vese vaivai vari kurarama upenyu hwekutya. Dai kuri kunzi varume vese vava vekukenani vaya vaitorwa vakavharwa vaya kana vakarohwa vaitaura chokwadi, vakadzi vaya vakanatosara vari vega ikokuye kupurazi kokuye vasina kana murume wari kuona, mochivainterviewa vari vega, vanokuudzai chokwadi vanhu vaya. Asi kuti vari kutya kuti zvino oraiti, kana ndataura kuti kunoku tiri kumbunyikidzwa, hatizopuwe zvinhu zvakakwana, hatina hembe, hatina mapedzi, hatina kana mabhurugwa chaiwo. Makazvionepimi kuti munhu uri kuda bhurugwa unoudza murume wako kuti endai mondiudzira mazoba Ishmael kuti vanditengere bhurugwa? Zviriko zvekuti munhu anoudza mumwe murume mumwe munhu kuti anzi nditengere bhurugwa? Ivo vanoti hanzi ndimwari. Mwari wekupi? Mwari watoona madesu ari kudenga uko, kwete Ishmael. Ishmael haasi mwari, atongoriwo munhuwo zvakada kushandisa vanhu uya. Asi kuti vanhu vari ikoko vese vakabvuma kupambirwa upfumi hwavo, vakaparadzirwa zvinhu. Isusu hatoparadzirwawo zvedu, tikatotanga kutotengesa tega. Asi ndokuzoona kuti iyi purogiramu ikai, iyi purogiramu inotinyudzai. Jazwa vana vangu chakasvika pakusaenda kuchikoro gore rese, handimuri kuzviona. Asi ndakazogara pasi ndikati ndikati no man, izvi zvaenderera izvi, izvi hazvisi zvekunamata izvi, izvi hazvekushandisana izvi. Vanofurira varume vaya vese vari uko, onzi chenemoodza vakadzi venyu kudai. Varume vaya kana vaenda kunoudza vakadzi vavo vanodzosera futi mazwi anenge wapindura vaya, uchizonzi ava vakadzi vakangwarisa. Sezvandakaitwa inini, I was one of them. Ndainzi akasvinukisa, anotaurisa, hateerere mutemo. Handimuri kuzviona. Saka madzoba angu inini vakasvika pakuurayiwa, asi kuzourayiwa kwakanga vakutoripendo vachiti inini handingakotadzi kuchengeta mai vangu kaini, nekuda kuti handikuenda kukensika mai vangu inini vatori shirikadzi, baba vangu akafa, mai vangu uzoita sei? Handimuri kuzviona.
pakuda kuvhura meso ipapapo manje era yavakaita ndeyekuudza vamwe vakazotora mazwi ayo vachiisa kuna Ishmael ndozvavakaurayirwa izvozvo zvokuti wakusviringusa vanozotanga kuudza plus semunhu anga ari padhuze nemuprofiti kana wakuonekwa iwe uchiti ai nemutemo hachaugoni vhera vanhu isanodududza uchiti munhu anoziva nyaya dzemunhu dzakawanda vanoenda kupi vese kana akudududza sina ndo reason yakaurayirwa madzibaba handii muri kuzviona vaurayiwa vakutanga kutaura kuti hanzi mukadzi wacho ndewechitsidzo vana ndewechitsidzo tikwenda nawo Kenani akati Ndisaziyabuda pa TV hakudi masivi Sly Media TV yandispota ndiri mustreet ndazoona ndapa news ndakawandwa nema views Sly Media TV mandichinjira ang my dreams Sly ya Sly Media Sly ya Sly Media Sly ya Sly Media Sly ya Sly Media kuchinja vision ya mageto youth kuchinja life ya mageto youth kutipa nzira semageto youth kutipa gwara ramangwana rakanaka Sly ya Sly Media